Sekuru makadi. Alhamdulillah ndinosimba makadi. Tiripo atototi Christmas box. Yeah, Christmas noitwa nevaridzi vanoitevera. Oh yes. Isusu sema Muslim. Wallahi andingakunyeperei. Kana inonzi Christmas yacho nemunhu ari kupemberwa Christmas yacho. Inini mukurani handina kumudzidza kana kumuziva. Saka Christmas iri kune vanochena mucheno Christmas. Nevanopembedza Christmas. Saka isusu wallahi handingakunyeperei. Ndiri kungoona vanhu zvichingomhanywa. Musi wa Christmas ndiri kutofunga kuti tonotenga mabhuku evanochikoro. Alhamdulillah. Nokuti chatozoya so tiri mumatara. Anditi. Saka Christmas handiiziwe. Anditi. Sakura kuti Sekuru musi we Christmas ngatirege kuti musi we Christmas iro svondo re Christmas iri. Tinoziva kuti kuna vazukuru vakawanda vanenge vachida kuuya, vamwe vachibvunza kuti Sekuru zvinooneka vachishanda here kana zvakamira sei. Ibva mapajekesa Sekuru ipapo kuti zvakamira sei. Isusu pamusi wa Christmas inini ndinenge ndiripo, asi vazukuru vakati Sekuru tikumbonda kundozorora. Inini anoda kundiona Achapola anongondibata pafoni ndiye ndiripo. Saka zororo re Christmas inini handina basa nokuti inini ndinotera chitendero changu chandinotera. Saka tine mazuva eRamadhani. Because Islam inoita kuti kana iri musi weRamadhani tinogona kuenda kumusikiti kana kumazikiti. Tononamata todzoka kumatare kwedu tichita mabasa edu. Nyangwe mumwe anoshora kuti ko uyu Muslim ari kuifambisa sei, ari kuzvifambisa sei. Inini mushonga watinawo panapa uri halali. Because munhu anouya ane mwana wakachirwara, anouya ane pari kumurwadza, wopona. Woenda kumba kwake wondobikira murume wake kana woenda wondogara parisana nemurume wake. Chinhu chakawo chakashata pazvinhu zvatinoita ishiriki. Nokuti kana chitauro kuti ishiriki kukuwadza munhu panguva yekuti afana kuwana rugare rwakanaka. Alhamdulillah. Aya, tapanzwisisa Sekuru uyo zvekare nevazukuru ndinoziva kuti vapanzwisisa. Plus zvenye hazvinyanyonetsa kutsanangura nemapfekero amunenge makaita. Ndiko kaanonzi Muchawa. Ipapo ndizo saka ari pakwati Muchawa uya ataura hani mazozo Muchawa hanzvenge bosi vanhu vaibvunzwa kuti chichawa chinofamba sei. Chichawa ndosaka chichawa chinoda munhu anogara akachena, chichawa chinoda munhu anogara achizvishambidza. Ende chichawa ndosaka Machawa kudhara chibva kumatategureda chibva kuMalawi aibvanzi Muchawa anofamba nekabhotoro anopinda nayo mutoilet. Inyaya yekuda kuti Muchawa anonzwisa inonzi istinja. Muchawa anofanira kuti hafanira kuona Muchawa nemhororodzi. Ukaona Muchawa nemhororodzi isusu pandosaka chiswadaka unofanira kuenda pavari. Ndofunga pamazuva mashoma tichatora vemedia vacho tombofamba tonosvika munzvimbo yemuToroshanga, tonosvika tine present yatoda kupa vana vamwe Sekuru vakadambuka makumbo nekuda kwekensa. Saka isusu tichata tifambe rwendo irworwo tonopawo Sekuru ivavo wheelchair yanga yakagarirwa naAchapola iyeyi. Ko still Achapola kamwari vakavakomborera vari kufamba. But kune mumwe munhu ari kutambura wheelchair yakatakatsamira takaita piro. Saka hatitendere kuti tiite piro wheelchair kune mumwe munhu achitambura. Neswadaka. Aiwa.